Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirare 263 maupdates aya ndoenda kamabatanidza tisati tienda kure. Pane vhidhiyo randapedzisira kuposta, last video rikumashure kwevhidhiyo rineri ndanga ndakapromisa kuti ndichaisa vhidhiyo raKiller T, but pane era yaitika ipapo, mundiregererewo. Vhidhiyo iri raKiller T anga achitenda kuna vachivhayo kuti ndinokutendai zvikuru nemota yamakati ipa. So vazhinji vanga vachiti Hatirare unenge wakangana kuisa vhidhiyo, zveshuwa vhidhiyo ndandakangana kuisa. So zvandakuita munguva ino tisati taverenga amwe maupdates tisati taenderera kure nemaupdates yoti muone vhidhiyo raKiller T achitenda kune vachivhayo. Yamana andukunyepera hazvisi easy kupa munhu asiri hama yako 100,000, kupa munhu chinhu cha 100,000 munhu asiri hama yako usingatoziye zita wandano here. Handikunyepera ese ine namba muchiwedzero pamuri kutapudza papa. Handikunyepera, hakuna munhu atanga muzviita muworld mese. Kupa vanhu masini hazviite mdaro, hazviitike mdaro. 100,000 atuta nezvayo handikunyepera. Nyika seufara atongotenda Mulungu. Kusubscribe mahara wetena on the notification bell. I think wanzwa vhidhiyo raKiller T achitaura pamusoro pavachivhayo pano paHatirare 263 auregere kuwana maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Next update inyaya yaRobert Mugabe Jr. Robert Mugabe Jr. ane macases ake anombobatwa nawo ekusungwa kuti achishungurudza vanhu. Ipapapa Robert Jr. Mugabe anga achishungurudza shamwari yake yaimbove shamwari yake ndo waanga achishungurudza achimurova nebhodhoro. So ndine audio shamwari yacho achitaura kuti zvakafamba sei ende anonditreata sei. Robert Jr. Mugabe ndo macases anowanza kusungwa nawo, asi paanosungwa anobva abuditswa mujeri. Vanhu vazhinji vanotaura kuti ari kutishungurudza, wese anongoda kuswebera padhuze naMugabe uyo vanotaura kuti anotishungurudza. Tanzwa nekushungurudzwa, tanzwa nekurohwa. Takatarisa kumashure uko pane musikana wakambonyima $50 asi vanga vaita zvavakanga vawirirana kuti vachaita zvikanzi dokupa $50 yaya akainyimwa. Takatarisa mari nemunhu yawe aisi mari yekutamba nayo, but ngofikisa vanhu. So zvandoda kuita munguva inoida kusiyai muchiona short clip revhidhiyo reshamwari yaRobert Mugabe Jr. ari muchipatara kubva paakatanga kushungurudzwa kusvika asvike kuchipatara. So ndatione vhidhiyo. kubata nditachindirwa nebhodhoro mumashoulders namakumbo. So bhodhoro yanga pandakaribara ndakabloka kudai so I think akandirova pahard bone pekuti ganda rangu rakatsemuka ndichibloka so pakati peruoko apa achazokuradza mapictures acho. So ndakatozvinosonwa ndakaiswa 5 stitches kuUnited Bulawayo Hospitals. Inoziya ndakatambudzika naizvozvo kuti zvizhinji zvondaita ipapo paitwalk paibata 2x4. Next update ivhidhiyo revanhu vanga vachiimbira vaED Mnangagwa kuGoromonzi Indadi. So ndokwanga kuchiimbwa vhidhiyo iri chinzi vaMnangagwa 2030 tichange tiinavo. So ndoroti mutaura munofunga mucomment section after wapedza kunzwa vhidhiyo rekuti hanzi vaMnangagwa 2030 tichange tiinavo. Ndibva ndadzoka ndichitsudzura kavhidhiyo
kaNelson Chamisa kandinako karitenderera futi mastreets esocial media. Kana usvika panapa Harare 263 pombonoka ndo musha wachozve. Maupdates anenge akabatanidzwa, hatizode kuzoti pane update yakandijamba kuHarare 263. Hazviitiki. Ticharipota futi takutoisa mavideo nepakati peusiku chaipo. Wotogara wakamuka kuti Harare anongoya nezvitsva nguva nenguva. Handirare musi wandamuka, hanzi nevamwe hatirare pota uchirara kuitira health yako. Ticharara musi weChristmas chete. Apa pese apa aiwa musatye maupdates anenge achibva pano paHarare 263 yedata. Musacheme. So ndatione kubva kwandiri kunoku yedata aiwa musacheme. Iwo ungotengo data rako ikoko. Inini ndingokuzivisa ichete maupdates ndichitsudzura nyaya dzachona dziri kuitika munyika yeZimbabwe. Ndatione video revanhu vekugoromonzi vanga vachiimbira ED. Mashes in that day, Goromons district, just stay tuned, waiting for the coming English. Chairperson, Comrade G. Garwe is coming, right? Presenting for the 23rd. So, wepo hapa mnangaka. So, I think it's my youth are farira. We are going to Shagabatwa. No, but I right now. Tichipinda zvekare mulast update. Next update inyaya yevideo ravaNelson Chamisa. Nelson Chamisa kubuda pamavideo anga ave netime asingabude ende vanhu vanga vatomukanganwa. Vamwe vaitaura kuti ariko tatovhunduka adzoka mugame. Ndomutaura ngoita vanhu kuti ukona kudai so adzoka mugame. So ndoda kuti muone video iroro. Hanzi Mwari ngaakukomborerei muri yeZimbabwe nguva nenguva. Neniwo futi ndikuti Mwari ndave nemi nguva nenguva. Ndikuona muna matu muri kundisira mucomment section kuti Harare, God bless you. Ende zvinhu zvinondifadzawo zvikuru. Ndinonzwa kufara kana ndichiwanawo macomments akaita seiyawo. Handipere power. Ndinoramba ndakapika zvekare ndichingokuzivisai manews updates achona ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. So pauri kupedza kuona video raNelson Chamisa iriri, inini ndaenda. Bye bye.